Pamusoroi, tinochingamidzana zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi ndofunga kuti mukaona ndakadai so, haa nyaya yacho makuiziva. Nhaurwa yechiredzi ndofunga kuti makuiziva yapisa zvekare. Asi tati tipinde muchirongwa chatinoda kutaura pamusoro pekupembedza vashavi. Nhaurwa yekupembedza vashavi ndiyo yatati titaure muchirongwa chanhasi. Kana tichitaura nezvekupembedza mukati mekurarama, tinogona kunzwa kana takanzwa tsumo inoti kupembedza n'anga neinobata mai. Tine mutauro wakadaro kuchivanhu kwedu wekuti kupembedza n'anga neinobata mai. Kana tichitaura nhaurwa yekupembedza, yekupembedza n'anga neinobata mai, kufarira n'anga pachena uchikuza kwatoti kukuza uchiti hai ndo n'anga inoona ndo n'anga isingaiti asi muzopinda mudare mai vobatwa uroyi zvinonzi wafarira kana kuti wagamuchira n'anga neinobata mai uroyi saka kana tichipembedza tinenge tiri kufarira chinhu zviri pachena tiri kufarira chinhu zviri pachena ndokunonzi kupembedza kana muri mukati medare kana mumatare edu ekutongwa kwemhosva tinenge tiri kuti kana munhu apembedzwa anenge achenurwa nedare pamwe anenge awanikwa asina mhosva kunenge kuri kupembedza zvakare asi pane nhaurwa yekuita zvinhu pachena kana yokufarira pachena kana tichitaura nhaurwa yekupembedza pane nhaurwa yekufarira pachena saka kana chiti tinopembedza mashavi ndo, nekuti ndozvatinoda kutaura muzuva ranhasi nhaurwa yekuti tinopembedza mm, vashavi tinombovapembedza sei kuti tinzwisise kuti vashavi vanopembedzwa sei ndekunge taziva kuti ko mashavi acho anombouya sei pamunhu ndikoti patozonobata nhaurwa dzekupembedza vashavi tinenge tichinzwisisa kwatiri kubva nako nekuti mashavi anouya nenzira mbiri shavi rinogona kuuya riri rega rakazvimiririra shavi rinogona kuuya rakaberekwa nemudzimu ndidzo nzira mbiri dzinouya nadzo mashavi mukati mematare edu rinogona kuuya riri rega rakazvimiririra risina mudzimu pasina mudzimu pauri usiri mugarwi usingagarwi usina kugarwa nemudzimu asi shavi rigouya pauri kana kuti rinogona kuuya rakaberekwa, rakaberekwa nemudzimu zvinoreva kuti tinenge tiine mudzimu unenge uine mashavi saka tinogona kuita mudzimu unenge uine mashavi mudzimu unogona kuita mashavi ekurapa nemamwe mashavi anogona kuve aripo pamudzimu uyu saka kazhinji zhinji kana mudzimu ukauya wakabereka mashavi kazhinji zhinji mashavi aya anenge ari ekurapa asi panozoitawo mashavi nekuti mashavi anogona kuwanda pamudzimu anenge akasiyana siyana achiita mabasa akasiyana siyana saka shavi rigona kuya rakaberekwa kana mashavi anogona kuya akaberekwa nomudzimu kati rinogona kuya pamunhu rakazvimirira ndo chokutanga tine mashavi akanaka tine mashavi asina kunaka chero panouya mudzimu uchiuya nemashavi mashavi anenge ane mudzimu akanaka anogona kuteverwa zvekare nemashavi anenge asina kumira zvakanaka anenge achida kutodzingwa zvekare Tine mashavi akanaka anogona kuuya pamunhu akazvimirira zvekare. Tine mashavi asina kunaka anogona kuuya zvekare ari pamunhu. Mashavi asina kunaka anogona kuuya ari pamunhu. Tikutaura mashavi akaita sekuroya, sekuba, sechipfambi, mashavi asina kumira zvakanaka anogona kuuya akazvimirira ega ari pamunhu. Tozoitawo mashavi akanaka anogona kuuya akazvimirira ega sekuvhima, kuimba nemamwe mashavi akangosiyana siyana, mashavi akanaka. Saka tati shavi rinogona kuuya rakanaka kana kuti risina kunaka. Shavi rinogona kuuya rakaberekwa nemudzimu kana risina kuberekwa nemudzimu. Zvino kana takunopembedza mashavi aya zvinonosiyana nemarudzi atiinawo. Verudzi rwechiChangani, verudzi rwechiNdau, ndakambotaura pamusoro pevaChangani kuti vane mashavi avanoti vaNgoni. Kana vachitopembedza mashavi aya, Vanenge vakatobika doro rakanangana nemashavi anonzi vangoni. Asi tikatarisa muzvinhu zvese zvavanoita chero vashangani, kana vachipira vachida kupembedza shavi ravo mashavi iye anonzi vangoni, vanototanga vapira midzimu yepamusha. Ndiwo mapiriro avanoita. Asi chirongwa chikuru chinenge chakabatwa nevangoni. Ndivo vatinoona vachizonobuda vangoni. Saka kana vachipembedza mashavi ava, ava vangoni, vanotodana vamwe vanhu vanenge vane mashaviwo evangoni. Vachitosvika vanhu vaya kana mutambo uchitanga, ndakambokutaridzai vhidhiyo, vanhu vaya vanotobudirwa vachipinda mudariro vachitamba vachibuda vachipinda mudariro vachitamba vanenge vane vashavi vanonzi vangoni vanotobudirwa saka tiri kuona kuti vamwe vanenge vane mashavi aya vanouya kuzotsigira panenge pachipembedzwa shavi nokuti munhu anenge ane shavi kana ane mashavi iwawo evangoni anenge ane zvakawanda zvaanenge achikwanisa kuisa mukati memusha saka ane nguva yekuti vanotomapembedzawo ndipo patinoti vanenge vane atinoti machovani kana vachiita zvemachovani vanenge vari kupembedza mashavi avo evangoni vachitsigirwa nevamwe vanhu vanenge vane mashaviwo evangoni asi ipapo panopembedzwa mashavi evangoni ivavo Kunotobudawo mamwe mashavi asiri evaNgoni. Vanotopiwa nguva, kune nguva yemashavi anonzi vaNdau. VaNdau vanotopiwa nguva votobudisirwa doro ravo ronzi vaNdau eh, ndo vari kupinda mumba umu ndo vari kubuda nguva dzino. VaNdau vobuda vachitaura chiNdau chavo vachitopiwa doro vachitomwa vanobudirwa nemashavi evaNdau. E, e, e saka munhu anogona kuva achibudirwa futi nevangoni achibudirwa futi nevandau zvinoitika izvozvo munhu anogona kuva ane mashavi akawanda paanenge ari handei kwedu kuchishona uku chishona chinotitaura kuti Kana munhu chero shavi rikauya rakazvimirira richinzi hapana mudzimu, asi tinodaira kuti mudzimu ndiwo unenge wakupa shavi iroro, nokuti kana tichitaura zvemashavi tiri kutaura zvezvipo kana kuti chipo kana tichitaura zveshavi. Saka tinoti zvipo kana chipo chinobva kuvadzimu. Saka vadzimu ndivo vanotokutambidza shavi iroro chero iwe usingabudirwi nemudzimu, usina mudzimu uri pauri, asi unenge watotambidzwa shavi iroro nevadzimu vako. Kana ari mashavi akanaka, tinoti anenge unenge wavhurirwa nokutambidzwa nevadzimu. Asi hatitendi kuti mashavi akaipa akaita sekuroya unomatambidzwa nevadzimu. Ndamboti chero pane mudzimu une mashavi pano unogona kungoteverwa nemamwe mashavi asina kumira zvakadini zvakanaka. Saka tinodaira kuti mashavi ese asina kunaka ekuroya, ekuba ne mashavi asingatambidzwi nevadzimu. Saka mashavi aya akaita seekuba kana achinopembedzwa anonopembedzwa zvakasiyana nemashavi anenge akanaka. Kana tichipembedza mashavi akanaka tinotoisa hari dzanasekuru apo chero tichitotanga kubika tichireverera tinotoudza vanasekuru kuti pamusoro yevanasekuru pamusoro yana mbuya takumboita rematanda revashavi venyu vamakawisa mukati memhuri kati mukati medzinza tati timbovapembedza timbovatenda nezvavanoita mukati memhuri saka taakuisa doro revashavi apo saka tichitobika doro tinotoudza nasekuru kana doro ranaka raibva tichimuka makuseni aya tichinopira tinototanga nehari dzanasekuru dzemudzimu tovaudza kuti nhasi tine mutambo wevashavi watiri kuda kutamba pano tinenge tichitoteura doro ranasekuru tototeura doro remachembere tichitovaudza zvekare kuti tine mutambo wevashavi mutambo uri pano saka tinoona kuti tinotanga tatoudza vene venzvimbo kuchindau vantu vene ventau. Tinototataudza kuti ndozviri pano. Chero kuchichangani vanototanga toudzawo mudzimu kuti tine vangoni vatiri kutambira nhasi, vozoitawo mutambo wavo wemachovani, asi pakupira vanenge vatoudza vedzinza rekwavo. Saka tinoti hazvina kunyanya kunosiyana hazvo, zvinonofanana kana takuenda pakunopira. Asi chinogona kusiyana apa ndechekuti mamwe mashavi atiinawo chero akanaka haabudi achitaura, asi kuchichangani mashavi ese mazhinji anobuda achitaura. Vangoni vanotobuda achitaura, akasatotaura mungoni zvinotonzi haasati atambirwa zvakanaka. Saka asi isu kuchishona tine mashavi akaita seekuvhima. Muvhimi wacho anogona kusabuda achitaura, asi achiitirwa zvinhu zvake. Rinogona kutobata shavi agoita zvaanoita musango, asi munongoda nemaitiro aari kuita kuti shavi riya rasvika, asi risingabudi richitaura. Poimbwa nziyo dzeshavi riya, kati shavi riya rinogona kutoimba nziyo, asi iro risingatauri kuti ini ndini nhingi. Ndo zvinoitika kuchishona kana kuchivanhu. Saka tine mashavi atinogona kupembedza. Chero vanopembedza mashavi ekuba avanoti ebveni, shavi iri harimbobudi richitaura, hatirinzwi richitaura, asi rinotoita mumwe muitiro seunoita gudo. Rinogona kutozvonyongoka zvonyongoka riri pasi, vachiridza ngoma, vachitoridza ngoma dzinoenderana neshavi iroro, neshavi rekuba. Saka vanotopembedza mashavi ekuba vanotodanana mbavha awo idzodzo pachadzo, votodana kuti ndine mutambo wangu. Potouyawo dzimwe mbavha vototambira mutambo uya webveni wekuba, asi isu hatiritambi and haripirwi kunana sekuru, nokuti hakuna midzimu inoda kugamuchira zvakaita seizvozvo zvekuba, zvekuuraya, zvechipfambi. Saka zvinenge zvichinetsa, asi zvinenge zvichienderana nezvinenge zviri. Saka kana tichipembedza mashavi akanaka atinawo, vangava vavhimi vatinawo vari kubuda nevasingabudi, mashavi anobuda achitaura neasingabudi, madzviti, mandau, ese mashavi aya ariko kuchishona. Kana tichimapembedza tinototanga tapira hari dzanasekuru, hari dzanambuya, tichivaudza kuti tine doro revashavi vari pano. Kana vari vashavi vanotishavira pfuma, dziriko njuzu dzinopembedzwa dzakaita sevazungu. Ndakataura kuti kune tsungunu nevazungu nenjuzu dzematunhu. Injuzu dzinonyanya kupembedzwa ipapo ndedzetsungunu nevazungu, asi kunyanya vazungu, nemhaka yekuti ndivo vanenge vachishava pfuma. Saka kana une shavi renjuzu revazungu, shavi iri unonyanya kusangana naro kuhope, muzviroto, uchiroteswa. Tichazozvitaura kuti ndeupi musiyano wehope dzevazungu netsungunu, kuti uzive kuti iwe njuzu yauinayo yakamira sei. Saka kana waipembedza, haipembedzewi nemakaso. Aiwa, makaso kachiita zvemakaso, ini ndinomwa kaso, ndotonayo iyi kaso iyi yana ndiri kumwa. Hazvisi zvechivanhu izvi, ndezvangu ini, ndinonzwa kuda kaso. Kana ndakuita mitambo yangu yepamba, mitambo yangu yepamba inoitwa nedoro rechivanhu, inoitwa nedoro rematanda. Kana ndava kuno kwandiri kuitira chirongwa kuno kwanambuya kunofura mhepo, ndo pandogona kutora kaso yangu ndichimwa. Hazvisi zvechivanhu izvi, ndezvangu ini pachangu. Saka panofanira kuita musiyano, nokuti ndinoda kuti pachirongwa chinotevera ndibate nhaurwa yemanjuzu, yemitambo yemanjuzu inoitwa. Munhu wese anogona kuita mutambo wemanjuzu, asi ngatizivei kuti kana tichiita mitambo yemanjuzu iyi inenge ine makaso, mahandazi, masaidhasi atinomwa, chii nechii, hapana chivanhu chatiri kuita ipapo, nokuti handingatori kaso ndodira pasi ndichiti ndiri kupira vadzimu vekwangu nekaso. Aiwa, ndinenge ndiri kunyepa, hakuna chivanhu chakadaro. Saka kana tichipembedza mashavi, tinomapembedza nenzira yechivanhu. Tinobika doro redu rechivanhu, toudza midzimu yedu pachivanhu. Tozoridza ngoma vanhu vakatoungana vachimwa vachifara asi vachimwa doro rechivanhu. Ndokunonzi kupembedza mudzimu. Saka pa, kupembedza vashavi. Saka paunotosvika pahari yevashavi nokuti unokone hari yana sekuru, hari yana mbuya, kwozoita hari yevashavi. Paunotosvika pahari yevashavi ndipo panoteura hari yevashavi e, zuva risati rabuda uchitovaudza kuti aiwa iyi iyi hari yenyu hombarume yandakuitirai kupembedza zvamunobata mukati memhuri iyi hari yenyu vazungu yandakuitira kana mashavi akawanda ese uchida kungomapembedza pamwe chete wongoti ihari yenyu zvirombo zviri mukati memhuri nokuti zvezonzi zvirombo zvese zvirombo zvese kati vashavi vese saka woti ihari yenyu vashavi vese yadakuitirai ndodoro renyu iri randakuitirai kuti aiwa timbokupembedzaiwo timbokutendaiwo nebasa ramunobata saka hazviitwi nemawaini hazviitwi nemaciders hazviitwi nemakaso kana wafunga kumwa kaso yako imwa kaso yako kana wafunga kumwa waini yako imwa waini yako kana wafunga kumwa mahot stuff ako imwa haikona kuti uti ndakuita zvechivanhu nemhaka yekuti ndiye njuzu yevazungu vazungu ndakambotaura kuti yakamira sei hairevi chirungu kuisa zvinhu kuchirungu aiwa vazungu rudzi rwatoti mulatos rwakabva pavanhu vatema vachisangana nemaportuguese ndo e, vazungu vaera moyo handokuna namai vangu ikoko ndinotozviziva eh, zvevaera moyo nokuti ndokuna mai vangu saka tiri ikoko haa taitoona mbira dzichiridzwa nana sekuru taitoona zvavaiita mukati meupenyu meupenyu hwavo saka Tinoda kuti tinyatsoziva kuti kana takuti takupembedza vashavi tiri kuita sei. Hatisi kupinza chirungu kana tichipembedza vashavi. Chero vashavi vachititsvakira zvinhu zvechirungu zvakaita semotokari, dzimba, chii, aiwa vanotitsvakira nekuti vanoziva mararamiro atakuita mazuva ano. Asi kana tovapembedza ivo, tinovapembedza pachivanhu chedu. Ndo mafambiro anoita kupembedza vashavi tisazoti vamwe takuvaona vakutora iyo yemabhotoro echirungu nemasupa votoenda paguva vachinodira vachiti e, kune vakaenda kare kana tadata zvechivanhu ngatitei zvechivanhu zviri straight kana takufunga kuti tapedza zvechivanhu takuda kufara nokuti tinogona kupembedza tikaita doro redu asi tapedza tozopinda mumadoro atinomwa mamwe akaita semakaso yandiri kumwa nemakaso zviri mukati mukula box umu zvese zvinongowanikwa kana tichi ndirini ndaakuzviita zvisisiri zvana sekuru nana mbuya nevashavi saka tati tibetserane ipapo panhaurwa yekupembedza kana tichipembedza vashavi vangava njuzu dzatinadzo nekuti njuzu kana dziri dzetsungunu kungouya dzichirova matare kana dziri va, vari vazungu kungouya vachititsvagira pfumba asi kana toda kuvapembedza toudza vana sekuru toudza vana mbuya tovaitira doro vazungu ivavo rechivanhu todira pasi doro rechivanhu nevashavi vose nokuti kana tine vashavi vakawanda tinongovabatanidza vashavi vose kuti iri idoro renyu ratiri kuita asi taudza nasekuru taudza nambuya ndiko kuti zvinhu zvedu zvitijekere zvakanaka haa kana toita hedu mitambo yedu tinongotoita mitambo yedu yakasiyana siyana tine maraisi edu hatirambidzwe kufara kungofara mitambo yekufara hatirambidzwe toita maraisi edu mawaini edu tomwa tichifara hapana vanotirambidza asi tisati tapembedza vashavi ndini wenyu sekuru makoni umcambisi the african teacher ndatenda.